iri nezita ndonzi Barbara Mataro Tsemu. Ndiri mudzimai ane makore 44. Ndakabatwawo chirwere chekenza muchinona ndakagara kudai handigona kugara. Ndakabatwa muna November 16, 2016 kuJohannesburg, South Africa. Ndakaita makimozi 3 ndikakwita nezvikonzero zvandanga ndafungawo panguva iyoyo. Ndobva zvazotanga kusimudzirawo ndikazotanga kuita inonzi pure therapy. Saka pure therapy yakazonodhifota nekuti pane mascans aida kuitwa, then ndandisina kusiya naye mwana. Kwakubva zvadhifota, and then pamwe pacho kushayiwa mari chaiyo kuenda kuhospital. Ndambotibatsirwa yangu nevanhu vakati siyanei, asi zvakazonyanyowedzera muna 2022 ndopandakauya kunokomba musi wa 17 October 2022. So iye zvinezvi handichagona kugara ndega ndisina kutsigirwa nemapiro zvamuri kuona zvandakaita. And then handigona kufamba, ndofambawo nechitiki chiri paseri pangu apo. Saka iye zvinezvi chaita kuti ndiuye kune imwe ruzhinji rweZimbabwe. Ndakatanga kuita kuenda kwadhokta kubarira nyatwa. Ndakuenda kumadhokta kunoona maoncologist. Pari zvino ndichingori pamatests. Saka zvinhu zvacho zvakatiomei sezvamuri kungoona magariro andakaita pano. Ndinondo pano nemwana wangu ane 6 years. Saka pakudiwa mari dzemasikani like izvizvi ndamiswa nekuti ndite inonzi CT scan neultrasound, which is over 300. Kufamba kwangu kwese ndoshandisa taxi. Ndikanyanya kusvika kuhospital kwacho handigona kufamba, kutoshandisa wheelchair. Saka handisi kuzivawo kana kunzoo kuti angakwanisa kundibatsirawo zvikasire kuitwa, ndikwanise kubatsirwa sezvo ndiri kumusha, kunemi vane kumusha. Kwakutokumbirwa kuti ndibatsirwe zvifambe zvakanaka. Handizivi kuti mari dzacho dzichasvika pamari dzipi, asi chatingakwanisa kungotaura ndechekuti pese pandoenda kwadhokta ndopavanondiudza kuti taakuenda pastage yakadai. Sepapa vasati vatanga ndochiri kungobayiwa mainjections epain inonzi chii, nekuiswa madhiripi eropa. Musi weMonday ndakatombosvika pakudhifota kuti ndakabhulidha zvakanyanyisisa zvokubuda makapu eropa ndikungana anokwana 2 chai kana kupfuura nekurutsa. Saka ndakana simba kuti ndidye zvakaoma. Muri kuona zvese nemalambusi aripo aya. Papa ndokubva unogezwa plastic yandaisa makotoni andabvisa. Pandakapedzisira munyika yeSouth Africa yanzi iri pastage 4. Saka izvinezvi ndokuti kutanga nekuti hasina rubatsiro rwandandiri kuwana. Saka ndokutotanga izvezvi. Pane vamwewo vakambondizamawo muno muZimbabwe kuti vagona kuita izvozvo. Saka ndakanzwa kuti navo vane dambudziko rekenza kuti vamboribatsira kuti vanditsvagirewo mari ndiende kuchipatara. Saka hazvina kuzombodirira, handingataura hangu zita. But ivo kana vachiverengawo vanondiziva vari kundinzwa ndinokutiwo Gateway Soon Mukoma. Saka iye zvinezvi kuti ndizoite pastage hani hasati aziva, ndinozonzwa kubva kuna oncologist achiverenga mamari dzawo sachateera. Pari zvino kwakaverengwa blood aiwa ndakanzi hangu harina infection. Kukaitwa x-ray kwakanzi hakuna problem. Biopsy ndoyandisina kunyatsonzwa kutsanangura kwavo kuti ndizive kuti zvakamira sei, but mabhonzo inonzi haisati yapararira nemuropa. Ndikuwane kapundu kadiki diki kapunda kato kakasvina kaibuda zvinhu zvekirimu zvaita kunge chikonye. So but I think urwa wangu wakakora. Kusvika ndazoenda ndikanoitwa matesti, ndikaitwa biopsy paBhara hospital, Bhara clinic kuJohannesburg nadhokta vechiGermany vanonzi Dr. Herbert Kabashi. Ndo vakatanga kundidiagnose muna 2016 November. And then kune vangadawo kundibatsirawo havo vanokwanisa kundibatsirawo through World Remit.
Namba dzangu 0711 453456 through remit zita Barbara Matarudzi. Vachagadzirisa spelling yacho Barbara Matarudzi World Remit. So ndozvo zvega zvandingakwanisa kungotaurawo.